Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channels, Confessions and Deep Secrets. Kana kakitanga kukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tawigwa inyaya, Yavhariswa, ye battle, ye political movement, the blue movement, yanga chida kuita, blue movement rally, yavo nasi Mure Zimbabwe, Kabuda vachi announce their rally vachiti to all champions from all provinces, blue movement rally tomorrow. Everyone is invited to a citizens rally tomorrow in Gweru. Vataura speakers are the Honorable Chibaya and Honorable Ostalos Mure Zimbabwe. This rally inafana kutanga nasi kumatini ya mkushuka kuma 4 Mure Zimbabwe inafana kuitwa kumkoba 4 golf course Gweru Midlands province Mure Zimbabwe has see this rally. This was going to be their first big rally after the meetings. How Mure Zimbabwe, they wanted to do a rally, a big rally. Mure Zimbabwe, asi yarambizwa ne police yabanwa ne police Mure Zimbabwe chinzi isi pamutemo Mure Zimbabwe pabuditswa later yamurikuona yabuditswa neZRP Mure Zimbabwe vichinzi this place this rally yarambidzwa nekuda kuti police yataura iyo ichiti they have used face ya Ya Chamisa paposter ravo Mure Zimbabwe chinzi, and this face iri kuonwa nebato citizens coalition for change kwete this blue movement. Singazive kuti munoona sei nyaya iyi. In addition police yabuda yoshara chiti panogona kubuda there is a threat ye violence inogona kuerupta kurali koko nekuda kwemaclashes aripo yekuti some people vamwe vanhu vari kusapota Ya Chamisa, vamwe vari kusapota mamwe maspeakers Mure Zimbabwe vakataura ivo vachiti maspeakers vagift staliswa pamwe chete naMushimaya ndavamire kushandisa face Ya Chamisa as their party logo. Tofika murungoona iro poster rakapostwa ne the blue movement vachiadvertisa their rally Mure Zimbabwe. Even promise pananzi akasvika pakuposta this poster achiinvita vanhu kurally uku, meaning it was going to be a big rally asi yarambidzwa nepolice Mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei ndofunga vana Ya Chamisa nebato ravo reCCC vakafesa machallenges iyaya pavaikampenera for elections Mure Zimbabwe vachibhanwa marallies avo. Also this time vari kubhanwa zvakare. Tisingazive kuti chabudirira rikava kuti rally iyi Mure Zimbabwe. So ZRP yabuditsa notice iyo yamuri kuona iyo yanga yakanzi this office acknowledges receipt of your notification to hold the Mkoba North Citizens Rally on 10 March 2024 at the golf course. Note that you did not specify the venue of the intended rally in your notification, hence your notification falls short of the information required. In addition, there is a real threat of violence eruption as a result of clashes between the supporters of the speakers and another group claiming to be from the same organization with yours, who are indicating that the speakers should not continue using the logo of the party which recalled them. In the interest of public safety, this office is advising you not to proceed with the rally. By copy of this letter, officer in charge Mkoba police station has also been advised. No statement abuditswa neZRP bato this movement, this organization ya blue movement kutungamirwa na Ostalo Siziwa pamwe chete na Mushimaya yarambidzwa kuita their big rally yavanga vakaronga kuita kuMukoba. Vakanza vana kusaita the specific venue yavada kuitira rally yavo. Kataura zvakare chinzi pane threat ye violence from vanhu
vana Amos Chibaya na Gift Stalusis vamasupporters avo neayo asengezo shabangu ari kuclaima kuti ari kuclaima ivo achiti they own face yaNelson Chamisa muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Ndofunga iri kunetsa nyaya yeparty logo reCCC yanetsa. Vashabangu vakabuda vachitaura vachiti vaNelson Chamisa kana whoever achashandisa face yaNelson Chamisa as their logo Kupera Mushe, they are going to sue whoever achashandisa face Ya Chamisa as the party logo muri Zimbabwe. Hazvina Kupera Mushe, this blue movement yatsikirirwa, vari kuchema vachiti vatsikirirwa muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti vachabudirira here kuregister their party haisati yaregistered. They are saying kuti vari kuita marallies aya nema-meetings to pave a way for vaNelson Chamisa muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti vachabudirira here muri Zimbabwe panyaya iyi. Hazvina kumira mushe. Hazvina kumira mushe muri Zimbabwe. Ndofunga manzwa zvinzebe even police yekumkoba yanotifaiwa muri Zimbabwe, and this rally haina kubva yazoita successful. It was supposed to be launched nhasi muri Zimbabwe, asi police yazvimisa yazvivarisa kati hakuna zvakadaro. Tisingazoti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Amos Chibaya vana kufara this decision yaitwa nepolice muri Zimbabwe. Vakataura ivo vachiti vashamisika nema-actions aitwa nepolice muri Zimbabwe. Zvichinzi pekutanga pakapiwa full clearance muri Zimbabwe kuti rally iitwe go ahead, and that's why vaka-advertise this rally because vanga vawana full clearance. But hanzi to their surprise vazongomuka vachiona zvanzi hakusisina, vakurambidzwa kuita rally muri Zimbabwe. Vakabuda ivo vachiti they know that they did not win elections. When you are in this state, your conscience continues to haunt you. So they are afraid that the people of Zimbabwe might just wake up one day, one morning, to instruct them to leave office, and the entire country has been painted blue. The whole country is saying the person who won elections is Nelson Chamisa. So they are afraid that the people might soon just march to the State House. Ndo zvabuda zvitaurwa naAmos Chibaya mushure mekunge police yabudisa the statement. Vakachibuda vachiti vari kushamisika nechiitiko ichi. Zvikanzi the government iri kutya kuti vanhu vanogona kungomutswa ne-this blue movement, vakamacha mastreets kuti vanobvisa the government iripo. Ndo nyaya tatakuigira muzvara nhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti the decision yaitwa nepolice iri right here muri Zimbabwe, kuti there are two parties vari kurwira logo ravachamisa vachichinzi so zvinogona kukonzeresa violence. Zvanhu zvakare vachibaya navasizi vanonge vamenshona the specific venue yerally yavo. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.